yamwe zvandizikuza ndochiterere mwana ndokupe zvandiriwo mushami takapenyu wako nasi wawe ngochema kuzvikirari nemai uchisvikana ndinoendepi maiwa muzvireiko zviswero kwanzira wavimi izvi wabata izvi wasetasanasori usawa wochigarere kundinda wamwe wozvidiwo matamba unosojei mwana teka wazame zvimwe wanotura ewe nyarara ewe nyarara ewe nyarara ewe nyarara kwaedza aoneke munhu kwaedza kunze kwaedza matestes mukurongeiwe aiwapinda kauyewa nenda kurufu tasara renda ndinodzoka kwaedza mozakafona aiwa nganditewere kana natamba pamwe ndinodzoka naye yorira ngoma yorira adi kunonotswa yorira ngoma yorira adi kunonotswa iwe nyarara ewe nyarara ewe nyarara ewe nyarara The Asegai crew akambuka nziko nyarara amushaka booster but chindikano aifama nchikwa cha Asegai crew akatiyeka musi wa 29 September 2007 Zorra Murugare gamba redakaradzikwa kwa Mutariko kumakomoyo kam ndiye founder wemusambo unonzi Ragamanyika iuchikani yorira ngoma yorira alright and akaita manze ukurukura kana mkoma wake ka anonzi Jonathan chindikano ka regeti nzopano wachipinda mudaro wachitipaka nhoroondo yemhuri yavo. Jonathan Chindikano ndiri mukoma waStobart weAsegai crew. Mumhuri medu takabarwa tiri vakomana vairi nevasikana 5. Dangwe redu rinozi Ivy, kotevera Grace, kuuya inini ndiri kutaura Chindikano Jonathan, kuuya Noreen, kozoya Florence naGladys, avo isa vasikana. Stobart angariwe pachingano? Stobart ndiye akanga ari chikumisirwa. Murume uyu wakaberekwa gore repo wakaberekerwa kupi? Wakaberekerwa kwaMutare muna 1970. Kuti ndisikakanganiswi ndifunga musi wa 10 November. Baba zita rawo wainzi Kapitoro Chindikano, wakabva kuMalawi. Iwo wachitaura unoti kuzomba. Zvichireva kuti mimi hamuna bvera mambotsika kwenyu? Ichokwadi handina kubvira ndambotsikako. Ko amai vebva kupi? Mai vanonzi Cynthia Mutovu, vanobva kuZimunya. Stobart kukura kwake tingati sesu wakakurira kupi?
Stobart akakurira kwaMutare. Ndikati baba usati washeka taigara kuDevonshire Musakuba. Uzosheka ukaita baba ndokubva tabva kuDevonshire ndogara kunonzi kuMahidha. Kunowa ndiko kwangu ine umbe yangu kwandaishanda muRailways. Chikoro chake akafunda kupi? Chikoro akatanga kudzidza paDangare School ndokwakaitira primary school yake. Akazopedza primary akaenda kuBoys High School ndokwakaita secondary education yake. Boys High School yenzi yaizi Boys High School ndoostara iri maMutare momo. maMutare momo. Wakafunda kusvika papi? Akaita form 4. Aiwa, zvinofadza chose. Right. Munyaya dzemagitari wakapinda sei Stobart? Kuti munyazozoti mufano uyu muningina wakupinda mune zvemagitari. Uyezve imimi makatanga kugara naye full time kutangira papi? Stobart ndaingogara naye apo nepapa kubva achi kuprimary school. Kunowa ndiko kwakatanga kuridza marimba. Mufunge pairidza marimba ipapa ini ndandisingambozivi kuti mwana ane chipo chekuridza marimba. Apedza primary school yake akaenda kuBoys High School. Zvakare kuBoys High School airidza marimba zvakare kuBoys High School. Saka ndinoona kuti chipo chainacho ichi, chipo chaakanga ainacho ngechemumhuri medu tinofarira music. Kubva pana mai kunyanya kuna mai waiimba pakwaya kuHoly Name. Wachisoimba masongs awo anonga achipractice nemasongs awo anonga achiimba pakwaya. Ndozvakatipa kuti tinyanye kufarira nyaya dzemusic. Uye mumhuri medu mese ndingati kubva pana sisangu Ivy izvozvi kutaura izvozvi ari kutoimba pakwaya yekuchechi kumufudzi wakanaka. Kozoya late Grace munhu aingoimba futi, anga akaroorwa ari kuBulawayo asi aingoimba futi muRoman Catholic, aimba futi pakwaya. Uye kana mhuri yake imwe futi, mhuri yaGrace inongoimba futi pakwaya. Kuuya inini zvakare ndakandichingoimba futi pakwaya kuHoly Name. Kuuya vamwe vanozotera ndingati kuita zvemumanzi izvi havana kuzobudirirawo kuti vange vachiimba, asi ndinoona kuti isusu sezvendataura kuti Grace, Ivy neni tanga tiri vanhu vaifarira zvekuimba. Mapanzwa kapoka. Right, chikomana chakazoita serious papi? Tati kumba inini ndairidza gitari. Uye apo pandairidza ndichingoridza ndiri kumba kungozvivaraidza zvangu, ndaiona mukomana weStobart achitogadzira kana tungoma twake ari paseri peumba achitoridzawo zvindinonga ndichidi zvandinenge ndichiridza. Saka izvi ndakazozviona umwe musi ndabuda panze ndoona mukomana uyu atsamwa ngekuti ndarigira kuridza mhanzi yake yanga achifarira. Saka ndakabata kuti mukomana uyu ari kutogadzira tungoma twake achiridza. Saka inini ndikati ndinda gadhini wake ndandisikazvifariri kuti mukomana uyu aitwe involved munyaya dzezvekuimba. Ndaida kuti anyanye kubatikana nezvechikoro. Saka ipapapo ndakabva ndashurungurudzika ndikati saka ndinonga ndaakurasika mwana wakutoda zvemagitari ndisikazivi kuti chipo chakanga chiri mari. Saka ipapa ndakabva ndatengesa magitari ese ndandinawo. Ndikati ndichaona kuti zvinofamba sei. But iye pache zvake kuchikoro kwakanga achidzidza akanga akutori mugrupu rekuridza marimba kuchikoro ndisikazvizivi. Saka ndinoona kuti ndipo paakatotanga kuziya nyaya dzezvemumhanzi mumhuri medu. Imimi makazoziva sei kuti mukomana uyu ari kuridza marimba kudai izvi? Makazoziva sei? Ndiri kobhadhara imwe school fees yake kuBoys High School. Akanditi mukoma kana muchipinda muhallway yekupinda mumaoffices motarisa mudenga mune picture yangu irimo. Akangoti munotarisa mudenga mumoona kuti panenge paine. Saka pandakapinda muhallway ndakabva ndatarisa pakanga ndiudza kuti nditarise, ndikaona iye atoripo wega nemarimba achiridza. Mukomana uyu zviri kumbofamba sei? Handira kana chindakapotaura ndakabva ndagonyarara, asi
ipapo ndakabva ndaziva kuti une chipo chemusic ngekuti mumba medu mese vanhu vese vachitofarira music. Right, azopedza chikoro akazoita sei? Apedza chikoro haana kubuda nemasubjects ake zvakanaka, ndingati haana kupasa zvakanaka, saka akatotanga kuridza nevamwe vakomana vekwana Makureya, vana Tiri nevamwe vese vachingoita zvemumhanzi izvozvo. Saka pakuita zvemumhanzi akabva abatana naFanyana Dube, ndofunga ndiye wakazonyanyisa kuumba ndingati talent yake yekuridza music pakanga achibatana naFanyana Dube. Fanyana Dube akambogara kwaMutare naye? Fanyana Dube aitoridza kwaMutare achiridza kuma night clubs nezvakangodaro muchato nezvimwe zvakangodaro. Saka chikwata chisi chamuchiri kurangira chekuti ndicho chatingati vakatanga nacho ana Stobart ndechipi? Ndanga ndisinganyanyangu kuteera zvemusic yake kana, asi Guy Crew ndo yakaita kuti ave nemukurumbira, ngekuti akatanga achiridzira maMutare ese nana Tiripo naMakureya, wakazouya kuno kuHarare. Akavamba iyo Guy Crew ndiye akaitanga? Ndiwo wakangoja, ngati iye ndiye anga ari group leader, saka ndinodara kuti pachezvawo iwo as a group ndiwo akangotanga kufoma chikwata chawo icho chinozi Guy Crew. Panguva idzo maigara naye kana akagara kwake ega? Panguva idzodzo akanga akutogara ega. Muchiri kutondera kuti line up yacho chikwata chakamira sei? Ndingati line up yacho vazhinji vacho vakapera kutoshaika, vamwe vacho handichavazivi nemazita avo, asi vandichingotondera imhuri yekwaMakureya ndiyo yakanga iri ine nhengo dzemubhendi dzakati wandei. Saka Guy Crew yamaMutare yakurumbira, vanga vabest papi? Vaingobva kumba here kana kuti pane pamwe pavakatombogara vachitomboridzira? Vanhu vaingosangana vachibva kumba vachiridza. Imimi mati mazuva ekutanga zvaikubatai mamusingadi kuti munenge nenyapinde mune zvemimhanzi, ko vabereki vaizvitambira sei? Ndikati ipapapo baba wakashayika muna 1973, Stobart achiri mwana mudiki. Pakuya kuna mai zvakanga zvisina dambudziko ngekuti mai munhu akanga achifarira zvemusic, saka handioni pakanga paine dambudziko, kuti kana inini kuridza kwandaita pakanga pasina dambudziko namai. Ndaitoridza magita, ndakangotanga ndicharidza mabhanjo, ndikazodzamara ndadzidziswa kuridza gitara, tanga kugadzira music. Ngati damba refu rawo iro reAseka iro vagadzira. Stobart akauya nedemo kumba kwaMutare. Asvika kwaMutare akanditi, mukoma, ndoda kuti munzwe demo iyi, monditaurira kuti zvakamira sei, kana marifarira motaura kuti kana paine panoda kugadziriswa monasa kundiudza. Saka taplaya kaseti yedemo, ndakanzwa iyo mavocals ake akanga ari pasi zvekuti zvakanga achiimba meseji chaiyo akanga isikuzika kana nini ndakatotadza kuinzwa. Saka ndezvimwe zvandakamuudza kuti ndizvo zvaifanira kuti zvigadziriswe, ndichiti kana iwe ukaita kuti izvozvo zvauri kuimba izvi zvinyatsonzwikwa nevanhu, albhamu rako rakanaka. Ndakaona riri albhamu ranga rakanaka, mainstruments zvese, asi changa chishupa ipapo ingati isaundi yezvaakanga achiimba ndo zvakanga zvisi kunatsa kudzika. Akazoenda kanopagadzirisa? Akapagadzirisa chokwadi, ndakafara ndichinzwa kuti wapagadzirisa. Iye akatozvinzwa, ndikati no, endotaurire munhu ari kuproducer damba refu rako kuti ngavhure zvauri kuimba chego zvinzwike, kuti vanhu vanoda kuzwa meseji yauri kuimba. Aiwa, apanonzwika mukoma Jonathan, kana makava nechikuita pakusimudzira mimhanzi yemunin'ina zvakadaro, imimi pamimhanzi yake kamunoti akamunin'ina wangu akandiridzira kana ndibata mwoyo ndikapi? Kanyama karipi kakanga kachifarirwa nevazhinji, ndikati
ndiyo imwe manzi yake yaakaridza yandinofarira padamba refu ragero. Makambowana mukana yekumboendawo kumbonomira paanenge achikwapaidza? Chokwadi akati invite kuuya kuno kuHarare. Tauya kuHarare akati tiende kuGeorge Hotel kwairidzira, tikambozwa achiridza uye pasipo akazouya zvikwamutare as a group wakaridza mubaito wakandiinvita zvese mhuri tikaenda tikanofara zvakawa. Asi muchimutarisa mimi maitiro ake aita aizviita sei? Tingati munhu aiziya zvaakanga achiita, munhu akanga aine chipo chake chekuimba uye munhu akanga achifarirwa. Ndingati pamhanzi dzake dzaakanga achiridza iye ndiye ega aitokomboza masongs ake. Saka ndakaona kuti ane chipo chekugona kukompoza achigona zvekuzozvibatanidza pamwepo nemainstruments uye zvaifadza. Ini ndinonzi Rex Kabwato, ndiri mukomana kamanager Assegai Crew for kwenguva yakarebesa Stereki. Kubva pakatanga vakomana ava kuzosvikawo vazonge vakushayawo mumwe nemumwe ipapo. Stobart Chidikano ndiye vandakatanga kunge ndichizivana naye. Stobart uyu taigara kulocation kumwe kudanga mvura, iye aigara kwainzi B, kudanga mvura B, indaigara kudanga mvura T. Saka ini ndandine disco rangu ndiri DJ mugore ra 1985. Stobart uyu anga chiri kuchikoro time yacho kuMutare Boys ai. Saka aiti patairidza disco iye aiuya achiti Blaz chimundipaiwo rekodhi yerege ndimbotosta. Ndichimupa Stobart pai achitanga kutotosta marekodzi erege ipo pai achiimba pamusoro ipapo. Ndikati but wewe mfana wewe zvinhu zviri kutofamba kakutogona panapa. Aifarira rege zvisingaiti Stobart. Saka aitomeka sure kuti every session patairidza disco kudanga mvura hall ange aripo achiuya kuzonoteerera marekodzi andinge ndinawo manyowani, mamwe acho achimemoriza mahwedzi enziyo idzodzo kuzonzwa akudzimba ari kumbowa kwake ikokoko. Kwakuzoti mugore ra 1996 ndadzoka futi kudanga mvura ndana kushanda kwarari kuno kuinini. Stobart akanditi Blazo, ndine bhendi rangu randakutangawo panapa tiri kuridza macopyrights Stereki. Ndikati but Stobart iwe andingambokutyira nokuti wewe uri munhu aigona, anotogona kuimba marekodzi. Ndikasaka muda kuridza music yakaita seizwa nza tumbotanga nemacopyrights erege iwawo tingomixa Blazo zvichingodaro. Ndikamboti alright. Saka vakazomboita show imwe kudanga mvura. Ini time yacho ndandiriwo iko ndambobva kuHarare kunoko. Ndikasvikako ndikandopinda mushow yawo. Ndikatoona Stobart uya ari kutomira zvishuro. But bhendi rake nguva yacho iyoyo aiti havasati vane zita rebhendi. Saka bhendi rachiburunguridza seiko musina zita rebhendi. Kwanza tichikumbotsvaga. Nguva yacho vanga ine vakomana mabrothers ekwa ana Makureya, paiti Toti, poya Jimmy, poya Jose Makureya airidza bass. There were 3 vekwa Makureya. Saka ipapo vanga vasitonyatso zita rekuti vape bhendi. But musi wacho vairidza zveshuwa nekuti vanhu vaifara kuratidza kuti Stobart anga atoine mafanzi ake. Right. Gore iroro ndakazonzwa kuti bhendi riya rave nezita rakunzi Assegai Crew. That Assegai Crew ndiye nazofunga zita manje pakati ipapo. Kana Stobart pane fani one yazouya ikati akomana musamboiwa muri kuridza chaicho yakunyatsa kubaya chaicho chezoti moni kunge Assegai. Asi vatangoti akomana ko zita rakaramuka kaAssegai. Kati vatangoisa Crew pamberi. Tomatangira akaitwa Assegai Crew ipapapa. Saka 1996 wanga ine manager ainzi Raymond Singh murungu mwekwa Mutare, ndiye aiwa manager ndiye pa instruments time yacho. Saka vakazofunga kuti rega timbono tryawo kuti tikamboenda kuHarare kwakazara mamwe mabhendi pamusoro pamwe tingaitawo zvinhu zvinenge zviri nane pamusoro tingozikanwa nenyika yose. Saka pavakauya kunoku vaimboita mashows kuna Nakambozuma vachiita se vachibva zombopfurawo nepaGeorge Hotel. Izvi ndo pataiwanzonge tiripo tichimbonwawo zvedu tiripo apapo. Ipapo Stobart angandiudza akati Blazo tiri kuya kuHarare tichamboridza Kambozuma tozombopfura zvedu timbotsvaka mamwe manzvimbo dzekuridzira izvi. Saka varidza Kambozuma Hotel, wapedza ikoko kubva wambomhanya pahotel iyi paGeorge Hotel avho ndio kwairidza Bosi Ncube.
saka pabreaki pakamboenda busi vakakumbira kuti sister taikumbira kuti timbotiridzewo mbijana sinzi mumbori pamafemo ipapapo vakomana vazveshuwa kubva vanzi nasister busi right chimbokwirai pastage muridzi tinzi kuti munoridza chii vakomana bva vatanga kuridza marekodzi avo macopyrights aye kusvika vanhu vatonakidzwa mafans vatonakidzwa vanhu vese nemanagement yese payanakidzwa kati kwakomana imabva nekupi sei maconducts muzomboya kuno kuti uzombokutrayai saka ipapo sister busu pane kwangu ada kutoendawo vasikachagoni kuridza pageorge hotel kubva ngoti vakomana vakamboya chimboridza wayavaya mukambovatora mumbovasiya panapa ini ndichambofamba ndine contract dzangu dzandomboridza kunze uko management ikati kana varakomana wayavaya vanogona ngativatorei tokutanga vakazoya kuzoti Assegai Crew pageorge hotel paya pa1996 papapo time machine ndaingobesera kumanager band nokuti murungu aigara kwamutare aiti ayo Rex yo ndio uri close kuna vakomana vako ava saka upora chimbondibetsera kungoona kuti vakomana vari kuita sei ini ndakumbogara ndiri kwamutare because band ranzi ngariuye kugeorge hotel kuno kusaka richada management imwe rangozvimanager riri pahotera ipapo amanzwa kapo ndo mkoma ka Rex Kabwato former manager wa Assegai Crew right iwe mkoma Stobart chidikane mugore ra 1999 vakamboita hurukuro na mkoma James Maridadi honorable James Maridadi ichiri kunzi radio 300 ka isati yakunzi Power FM vakavashanyira ikoko ka vakaita hurukuro nawo pockets yo mugore 1999 regai tinzopana pamukoma James Maridadi vachiita hurukuro namukoma Stobart Chindikano music kude kubuskoro kwangu riko Mutare Boys High School wa Mutare muchimba muri koko nchimba ndiri koko chidzande Marimba okay ndoba from Marimba then ndichizojoina ndakambojoina futi rimwe group ndichingopedza chikoro vanafanya na Dube wewe okay ekaya ngeri kwa Mutare saka kazhinji kana pane ma interview ari kuitwa toona iwo Stobart unoya sei zvidaro wakomana wangu kazhinji vanotya kuya kunoka I don't know why zvekuti ndapenge tiri kutondetsana nawo komana kuti handaifanira wanga ndauya nadrama but right now vari very busy vari kutopractice kuti pamakazotanga kufoma chikwara cheAssegai zvakafamba sei Assegai takaifoma inini naSilas drama tichizojoinedzerana vamwe nesawa kuna Toti futi Toti ndandisina kumutaura kuna Toti Makureya naJoseph Makureya mabrothers saka makatanga sei kuti takufuma chikwara tokuzochipasitara kuti Assegai takangounganidzana sevakomana mumaraini kuti boys ngatifome group vana because taisenza mabox guitar ndobva mato tangoti aiwa ngatitsvage muhistory book iri tingangobuda taane zita in fact munhu akanga akazodumidza ari kuti Assegai chaiye akatoshayika aitwa David ari kwaMutare saka hamuna here pamangamboona munhu apromota akamboti vakomana ndoda kupromota ndo kazhinji kana band richitanga panomboita umwe indigenous ane but novakomana ndoda kumbokupushai zvozotadza kufamba pamberi apa hamuna kumboitawo history yakadaro imi isusu hatinaomboita mawaniwa wavo hatina sewe Stobart chakakuinspire kuti upinde munyaya dzemhanzi chii izvo zvinhu zvandakabva nazvo kudhara izvo ndakangokura nazvo saka zvinhu zvandangoona kuti I should carry on nazvo zvangu asi pawaimba uri kuMutare Boys aipape kumba uku zvainzi kudii zvisi zvinhu zvaikurudzirwa izvo zvazvitori zvichitsotsi kuenda kwacho kana kudai kuri kumapractice chaiko zvazvingori zvinhu zvekuwandisa asi mama wangu vasati washaya waifarira music nokuti iwo wachawanga vari mukwaya kwaya kuchechi Anglican saka vaifarira zvakanaka kudanga kwamudhara saka vaifarira zvechechi saka havana kunyanya kuda kurambira vana vanga vakanyanya kundisungira ipapa saiwori wechinganyumba mini last born saka pane here vakoma vako vakamboitawo zvemhanzizo havana kumboita zvemisi mukoma wangu but ndingati muri vangani kumba kwenyu mbatiri 7 pane tingori 2 vakomana vamwe vasikana zvakanaka saka upenyu wako wese wakurira kwaMutare
kwamutare samurana samanyika tiri ana wasu ana wasu zvinombonikonfuse pane vanhu tikana chiri kwamutare tonzwa vechibocha tonzwa vekuchimanimani vekuchipinge asi kana chivaona munotongotezi ndaana samanyika aiwa ndizvo manikale ndiyese ndaana wasu ivi muripaitwa nyarara saka kataro kandoti title track nyarara ndizvo maalbums amaita ndikati kubvira muchitanga ialbum yechingani nyarara yechipiri yekutanga iyi pambanakanyamakaripika kangaka kuti kana mwana kana vakuru kana munhu akadhakwa aingoimba kai ndima akanyora vongo album yacho yakatambirwa sei nevanhu yakafarirwa zvikuru zvoti makafadzikana nekufarirwa kwayakaitwa takafarawo nesa ezvo zvindiri kuona mamuno muharare mazuva acho amakarwa kanyamakaripi mamuri besi kwamutare manotanga tatoya muharare mamatoya muharare kubvira muchitanga asagai crew nekusvika paurongwa wekuzoti mwe kuzoda kuti mugare muno muharare zvakafamba sei ngoti nyeurirai takatanga tiri kwamutare kuno kumaurira takaita kunoku takauya tichitoti itori to but handisati tatsikisa zvedu tichidarika chienda kukwekwe so ndo mabatira takaita nzvimbo dzemuharare like jojo topata tichigara vere ndo mabatira makaita makontrakt ndo patakazotorekodha kanyamatari tandato muno ndikuda ndizive kuti kana muchigara muno muharare mune macontracts kwamunogara muchiridza munoona macontracts eti muridze muri base panzvimbo mwachati ari nani here kupfuura kuti muorganize mashows enyaya munoita kufamba muchibuda muchienda kunze right semamirira zvakaita pari zvine zvita kuboomaring kwekwe takabva kugeorge boomaring ibhesi redu ndo pekuti kana paine anonge achida kuti wana anotwanira ipapo but tine mvume yekuti kwasa kuenda unoridzira kumweni mugroup menyu muri vangani tiri 9 muri 9 imi munoitei kumastopati ndinoimba yekuimba mbodudza kuti like pabass guitar pana ane and so forth pabass guitar pana Joseph Makureya drama Silas Makumbe guitar pana Eldon Majera keyboards pana Luke koya inda Jimmy pana Luke akanyapfupika strange anyapfupika stere so ndongomudambana saka ndina umweni like ndina panapa ndauya naparadzai raga watsomba manje raga watsomba yekanye right ndona kambo kanonzi my boya kambo kekuti ndeke kufara kekuti akadi kuti unyanyodzamisa pfungwa akaita kuti usuwe ndekano kambo kekungofara ukanzwa kanonzi nyarara akafuti katamburidza kambo futi kasingati munhu dzamisa pfungwa kana kuti suwa kambo kekuti kwekufara unotiwana kupi tumbo muto wakadai so zvinongoya nyarara ndakainyora nechibhendi munhu anga achibatwa zvakanaka mukomana wake mozatinyarara pembe ndongechitora inyaya yadw zvake kuti munyaya inonyanyokana basa ndianenge asirwa mwana vaimbi mama wacho unonga wamboenda kana kuti handizoti urongwa hweune musicians munoona hwakakunakira here imi sevaimbi inini nyunyini yemunomu nandioni kusimba kwayo inini because tikada kuzvitarisa kunyasa kuda kutarisa tinonyasa kuona kuti hatina mwedzi tasiyana nasystem sahwira wangu the lady but hapana chinhu chati charongwa senyunyini ka paifanira kunga paine maitirwa zvaitwa bcause tikazvitarisa system anga ari kamunyunyini iyoyo takaridza naye kugwanzura palast year pamusician day but nyunyini up to now haina chayati yaronga zvinoita kuti vanhu vazive kuti kana dai vanhu vada kudonata kana dai vaida kubatsirana at least waifanira vanga wakazivisawo vanhu by now but hapana chendati ndaswawo nezvazvo zvotireva kuti handinasi kuona kusimba kwayo asi isusuwo hatinazombonzwa ukaimana gwenyambira system munhu wamakasenza naye zvakanaka hatina kumbonzwa gwenyambira kana mweche takazobudawo mupepa zvakaisa advert zvayo diki diki zvayachiti system kuzorora murugare pamamusicians acho ese pamamusicians acho mese zvenya pamamusicians zviri nani pane union union dambudziko reunion riri pakuita sei dambudziko reunion ini ndinoona seunion yayaka
inofomeka pakusvika muna september paya pakudata zvekugwanzura izvezve ndo pinozwa kuti kwaane nyunyeni kwaane zvakati but january kusvika pesa pana pakati handizivi kuti nyunyeni inofungwa ngemhosva yekuti pana pakusvika zuva remamissions riya here kana kuti ipo papa handinyatsouziva sei zuva remamissions richizokosha rinozokosha chii zuva remamissions tinorikoshesa chii chinorikoshesa chandinyatsii kuchionawo inini because kana mamissions ichitadza kuti isusu right womunhu wafaka uyu taifanira wanga tiine zvatakaita senyunyeni zvinozikana zvinonga zvakadaurwa muredhiyo tichizwa mumawere kuti apane zvinhu zviri kurongwa zvakati ndoona mamissions ari achida unga achiitawo something but hazvina uri kuzvimiririra inofanira wanga iriyo nyunyeni yacho nokuti pamwe isusu taifungidzira kuti kuno tichaona mamissions achiisavabvere kuti mamissions tiri kuungana pakati tichienda kunoradzika umwe wedu asi hapana urongwa hwakadaro hwakaitika aiwa ndosaka ndiri kutoa inini nyunya handisi kuona kusimba kwaiva ndokambuka nziko Jenny tiri kupfuurira mberi kanayo kanhoroondo yedu atakabata stobart chindikano ndokanonziko mapoto akanodiwa manje nechikomana kaSebastian Muburiri ndiramba right regai panapa azvineyonawo sara iwe wandiramba tinzwe kubva kuna mukoma Rex Kabwato maringe nekambo kakakurumbira kanonziko amai boy saka umona uri pahotsera ipapapo manje mbiri yaubva yatanga kusimuka topakabva wazoti album yatiri kuridza yedu original yedu iyo zvese mari ngatichirekodha vakabva vairekodha early 1997 song inonzi Kanyama Karipi yainzi amai boy but vanhu ndo vakazoitwisa vakati Kanyama Karipi saka patangoisiyo yakadara kuti ngaingonzi Kanyama Karipi but paalbum inonzi amai boy zvese mari yakarekodwa neHigh Density studio yatendai Mupfurusa the late yakarekodwa naKuda Matimba ndiyanga ari engineer album ichibva yaita mukurumbira zvekuti song iyoyo Kanyama Karipi yakatombonesa patop 20 1997 paina Peter Jones payakatomboita number 1 ikazomboitawo futi number 20 patop 20 yo imwe yanga imboripo zvese mari album iyoyo zveshuwa yakaita kuti vakomana vazikane nyika yose paya nyanyanya song iyoyo Kanyama Karipi. Inini papapo ndakanamba chingofamba nakomana tichipota chimbovatora ndichimboendesa kuredio mainterview vakaita video ravo rakazobuda paTV ndaivatora Makuseni show yeMakuseni iyaya interview yepa TV ndaivamhanyisa Makuseni zvimwe zvese zvekutendera kutambowana futi vamwe vanhu kunzewo kuti ndindaivatora nemosikari yangu tichitenderera zvekuti vakanga very close kwandiri ndakutonyasa kuziva nakomana vese vamwe vanatiskaziyo vekusakubva vakomana vamwe vakakura kusakubva vananiskaziyo vana Mateni vana Silas nana Makureya ivavo vamwe vangu vasara Makureya pakazosara vairi vamwe vacho vana mukoma vacho vangu vabuda mbendi uchingoduchamurora woita swazorwa ndowenaswotiswa ndiri kuronga nyamba iwewikamba wakamanya kuziviswa kwatete uchifunga kuti ndo mabvunziro nyamwaka uchatsva tsvarakadenga yatorwa hauna pajero sana nemurumbwana wakandipedzera nguva yangu sitaironga zvemahumbwe tarisa ndasara ndega ndava pambene semutsanga rekei timbomira zvishomani katimbopinda mumusika
Applications are invited from suitably qualified and experienced candidates to fill in the position of pensions officer that has arisen in the investments department at Pockets Hill, Harare. Interested and qualified persons should submit their applications with comprehensive CVs, certified copies of academic and professional qualifications by no later than 6 October 2025 by either visiting the corporation's website www.zbc.co.zw/vacancies or scanning the QR code or emailing pensionsofficer@zbc.co.zw. National FM. Ribati. Tulipa mpepe. Tulipa mwempela. Semunye. Tiba ngompela. Ndife amodzi. Ribati. Tilipa bodzi. Ilangwe. Tili wabodziwo. Tuli antomwe. National FM, the whole nation on one station. Right. Regeti nzovana paka mukoma stopati vachingunotsanangura maringe nezve ruremekedzo. Mukoma Rex Kabwato pane zvakare pavaka tsanangura maringe ka nezvekuti mamwe mashows anga akuflopa. 1997 wakomana akati no album iyi tamboita zviri nani ngatibudise futi mwechi2 inonzi Nyarara. Ngeni song yakanetsa inonzi Yo Mapoto asi vanhu vanoita zvinei. Song iyo yainetsa pa live but album iyi haina kunzika kunzi album ya release yabuda. Vanhu vakangoti asiga yakazoenda nekupiko pakangobudisa album 1. Yakarekodwa iyi yakazorekodwa Shed Studio manje na Rusike. Ndiye akarekoda album but album yainakidza chezvo chezvo ine masongs akanyatsa kurekoda chezvo chezvo but yakashaya kuti yakamaketwa nani because yakarekodwa Shed Studio kugrama uku haina kunyatsa kuwana marketing chaiyo chaiyo hatizi kuti zvakafamba sei panyaya marketing yawo iyoyo. Right. Rege vana vaka timbonzwa iyo ka mukoma stopati vachiti tsanangura sisu ka vaigunungunawo zvavo mukoma stopati kwanziso ruremekedzo chereche National FM frequencies kuti mubate National FM vaimbi vedu vemunomu kwanzi hapana respect yacho yatingati sisi tingati akomana vaimbi vedu vanorangarirwa here izvozvo vaigununguna nazvo izvozvo kuti sisu tiri kutarisa kuti kuona ngese zvinonzi sisu hatisi kumbopowo mukana wokuti sisu ka tiri kurangarirwa. Handizivi kuti rekatinzve vachitaura ivo vega. Usimaondera ako dambudziko riri papi? Dambudziko richiripo hombe. Dambudziko richiripo kubva kana kuti ndikati kana kutengeswa kwemarekodzi acho nasa kuona kuti zvinonyatsa kuita chaizvo chaizvo ndizvo zvongoti seanhu anonga aine chido nezvinhu hatingaregeri tifana kunga chingoramba chiita zvedu. Ndakamboita uri kurona umwe muimbi sondo rakapera akaradza kushushikana zvakanyanyisa achiti promotion yatiri kupuwa nemarrecord companies haina kunyatsa kudzikama. Ndo maondero anozviita here iwewe? Nenyaya iyona ndotsigirana naye. Zvinodaro ndotsigirana naye. Asi mimi promotion yamungade kuti record company ikupei promotion yakamira sei? Secompany inonga iri kutengesera marecords zvinonga zviri raitwo kuti wamaridhadhi munga muine CD renyupe magara muchiona kuti iri CD yazega but macompanies ari muno muchaiwo haasati akwakuafoda kuita maCDs zvato zvemaprivate companies. Chikonzero chachiri chei? Chikonzero chokuti music yenyu haisi kutengwa here kana chikonzero chokuti havasi kuda kungozviita chetezvo? Hawatokwanisi kuti hawasati wakukwanisa kuti waite ipapo wachitoriwa chakatoti sarire ipapo zvoti zviri zvirikuitwa nemaprivate companies. Ndinoonawo kamwe zvimwe zvinoitikawo nedzimwe nyika mhiri kwemakungoti kana vaimbi vakubudisa kambo kawo vanoita ruzha nenyaya album yavari kubudisa
vanotaurisa vogoimbisa vogoita zvakawanda vachiita yatingati public relations kuti vanhu vazive kuti kune kamba kari kubuda. Imimi seAsagai zvimwe zvamunoita ndezvipi kuti mukurudzirewo kuti tabudisa chakati? Tinoda kunga tichigadzira zvinhu zvakawanda, matishirtso, macapso, public promotion zvakangowanda nekunga tichizviitirawo mavideos azvo vanhu vanga vanonyatsa kuziva kuti ndo zvinonga zvapo zvacho. Ndo zvinhu zvacho zvakudhura mari dati zvakudhura zvese maimbira makairamba kuti zvese mari zvese mari. Right, mavidhiyo yakatorawo mari mbijana. Beni mazuva acho zvanga zviri nani mbijana makwira mashatira aita dhora remona ngekuti ufunge kuita vhidhiyo racho so uchizofunga kana zvikwerete kumbawo kudai unotoona kuti asi kuita kwacho so even dhora rikadonha kasi imi kana muchiita mavidhios hamusi kuita kane foreign currency, munongoita kane mari yemunomu yakadonha muchipawo vanhu vakadonha muchivapawo mari yakadonha. Aiwa ndizvo. Saka imimi ndikati pamari kuti muite vhidhiyo, ngatiti album yenyu ine manziyo 6 muchida kuita vhidhiyo mukade mari paalbum iyo kuti ite vhidhiyo rese yealbum yese album rese zvinodependawo nekambani yacho tonga achida kuita nayo. Kune vari cheap but munongoona kuti kana zviri chipo zvinonga zvakandopangidzawo uchipika koyawo zvinotodhurewo unongoonawo nequality yacho kana yevhidhiyo racho zvinosiyana nemakambanies. But paaverage mari ingadiwe pakugadzira vhidhiyo ngati kana album kana rombo rumwe chete pakadiwe mari like panini pangada 15 inonge yakanaka yevhidhiyo 15,000 inonge yakanaka. Saka iri 6 wo munongoona kuti right by 6 mochizoenda kuona kuti kubhadhara kwemishinari kako kuti washuti but mozoenda kuona kuti pavideo script vanokwanisa vanga vachida zvimwe zvinhu zvakaita like kuda kutravela kuda kushutiwa zvakaita kana kuti kubhindura kupane pawakaona pane place iri right expense imwe inonge iri kutopinda pavideo kana iri mari yetisingaiti pa15,000 zvichizodependa nevideo script racho. Okay, munoona mavideos ane zvaanobatsira here? Mavideos anobatsira stereki anonyanya kubatsira pakuita sei? Munoziva kuna vanhu vasingamboteeri radio. Okay, maonera ndakazviita ini but mvenge umwe munhu amboisiba paevery Thursday munhu otokwangaswa. Saka ndo mapromoter etoita nedzimwe nguva. Mavideos amunoita kazhinji tonzwa vanhu vachitanzi kana toona mavideos kazhinji unoona Gwenyambira achiridza ona ombogara padombo omboenda kuseri kwedombo opinda mumvura. Hakuna here zvimwe zvinokwanisa kuitikawo zvekuti mavideos anoshuti vanhu vasingamire kuseri kwematombo kana kuti vasingambopavevura zvimwewo tikaona mavideos mamwe anobva mhiri kwemakungo toona vhidhiyo kubva kutanga kusvika kupera tisina mbora matombo. Aiwa ndo chiZimbabwe chacho zvamaridadi ndo pakati pane pfungwa dzacho zvatisati hakuna maschools zvaanoticha zvemavideo script muno muZimbabwe unlike UK yuko. Saka munongoona kuti mukangonombira paseri pedombo mongoti mai boy kasidai kubika mobva mawanda paseri pedombo mauti kanyama karipi mobuda mozoti makusvika pamobva mamhai opira nemvura moshambudzira mvura yobva yapera vhidhiyo. Aiwa zvindokuchitinomiramira kwachozvo ndokumiramira tozoona kana muchiridza manayi club umu toona pari mamwe vasikana vanotamba manziyo dzenyu vachigodoka vokutonosha kuti apa anenge akaiswa kusungwa nemabhaudhi achiita kugodoka amukwanisa here kuti muvatori vasikana vaya monyatsa kuvapolisha muvaisa mumavidhios enyu. Munoziva amwe anhu mukada tarisa vhidhiyo rakanyama rina anhu akawanda zvinoita amwe maartist amwe ari selfish amwe maartist unongada kuti inini ndibude ndo pakuzosvika kubuda pamwe ari kuseri kwedombo pamwe agara pasi pemupangara kana kuti akaitawo sezvo zvakadamadora but pano vanga pachibuda chimwe chinhu chinonga vanga chiri kuenderana nerekodhi. Saka ndofunga pamwe kushaya skuru yazvo iri handizivi kana kuti uselfish ipa panchazivi noti pamwe kati toti pamwe tozofunga kuti amwe stobharamba ati ibva mayatsondibudisa inini ndoona kuti vhidhiyo iye ikaenda kumusha ikaenda kumusha unobva waziva ndistobva takubuda patv azvanhu kudaro right. Asi kana pamunoshuta mavideos munombotanga manyora mascripts here kana kuti ndichazongoti akomana takura kamera hendei mubva maenda moita dombo ramwari munoimba kuri kushuta kwevhidhiyo ka makameramani anofanira kutoti anga achitomboya achibatsirana kana kudai kuri bhozi vanhu vari experience waya vanhu vekuti mofanira kuti kana muine video script yomanyorawo wanga uchiona wachienda kuona kuti okay panoda zvakati kana dai ogadzirawo preparation yake malights pamwe pada malights pamwe uda kutira muri dark wanoda kuti yena anga achiona kuti iye uda kuprepare. Saka zvina zviri right kuti munga muchiweka nawo before pasati paita dhiri kushuta. Wewe wakasikirwa inini kuti tikarisane ndotapirirwa one wewe wotapirirwa one ni
anzi ndakasikirwa iwewe Asekai Crew akakazobuda manje mushure monge mukoma Sobati watisiya vakomana vasi Crew akufurira mberi right anzi pane damba refu rakazombobuda ari ega kama Sobati Chindikano rekaiti dzobva kuna mukoma Rex Kabwato vachitipa nhoroondo yacho ipapa. Sobati manje yanga ya 1999 anga upora chimborwara mbijana saka ipapapo takanga tane mamwe maplayers futi akanga azoya like Tendai Muparutsa akanga azopinda mubenda achibva ku Run Family wamwakomana wangu wambobudawo pakati papo wana Brian Chaka. Uyu Brian Chaka ndiye akatanga anga karidza akanyama karipa anga azobuda mubendi meya akutangawo zvake Brian Nananga Chaka iyi nickname zvayo Brian Nananga anga azobuda mubendi azotanga zvimwe zvinhu saka ipapapo Sobati anga kuona kunga bendi sinonyasa kubatana kuti ringe richirekoda. Brian Nananga airidza chipapo. Brian Nananga airidza lead guitar. Saka pakabuda kabvabuda nemumwe wake futi ainzi Brian airidza futi bass guitar. Saka ipapo Sobati ndo pakati akomana bendi rasanyasa kubatana zvandiri kuda sound. Saka ndakumborekoda zvangu solo album yangu. But solo album ndikurekoda iyi aizi Raga Manyika. Umwe musambo ndinoda kumboedzawo paside. Achibva rekoda iyo album yakanzi Samanyika paHarare yanga ine imwe song advert yakamboitwa pa TV yematissue inonzi Adriver. Album Sobati atizive kuti aida kuimaketa hawo but anga asikadi kuti inzi Asekai Crew nokuti aiti zvaizoita fanika musambo edu warasika waenda ku sort of yainzi chiko imwe yakata digong panzula tazwange mudumbu kubva kwamushunje driver auzingeiko vanhu wanzwa sababa avo zvinouchapupu vanhu vari padhuze nawo ese wavhura mawendo kuti mhepo dzikomane woti zvakanaka were wena driver nguwe umu-22 zethu sixolele bakithi misa ibhasi ubone ugijima okwenza ubaba lowana esetla esiyadinga ukuzinceda esibhedlela ilabhoti Adiraiva tine mutombo asada kutonga akatwara matanda akachitiperekedza kwetiri kuda isu tabhadhara mari dzedu ngamire driver uyu anofanira kuona kuti afamba nevanhu aya tikarasada tikuenda naye kumurungu kwakeko kutodziwa basa asi chairobuda basa zvimaitibezvezezi uchairo haazwi matito itase tangwana nemutombo wakareba mutunu tangwana nemutombo matito itase tangwana nemutombo wakareba mutunu tangwana nemutombo adiraiva mirai kani adiraiva mirai adiraiva tine mutombo mamisha kwenye munotsetera chikafu semazuva ati kune hondo sei kulonga mpira nindisei manje maundishupa ngumira nhando godo rurefu ndomira pachiteshi tatumbuka ndozvo yekumira mumakwanzi ndaramba yekumira ndinosiwa nebasa maimboisire mangonembota haya maitsilira kutoshupa inini yekumira mumakwanzi ndaramba yekumira ndinosiwa nebasa maimboisire mangonembota haya mweya wamuno adhizi rikaita nani anuwe ayamakata dakara majeriva mapesa itase tangwana nemudongo wakareba mutunu tangwana nemudongo matito itase tangwana nemudongo wakareba mutunu tangwana nemudongo adiraiva mirai kani adiraiva mirai
Adelaiva dine mudombo, Adelaiva mirai, Adelaiva mirai gani, Adelaiva mirai, Adelaiva dine mudombo. Anuwe ayamagata Takara matereba rukweza Anuwe jimomirai Aiwe jimbusunga imudumbu Anuwe ayamagata Takara matereba rukweza ndo damba refuracho raakaita ari ega rinonzi adrive raakaita ari ega iyeka ranga rakanziro samanyika paharare akariita ari ega by 1 aida kuzoda kuchinja musambo kuda kuti pamwe zvingaite sei mushure mokungaona kuti zvinhu zvinhu zvasingachafambi zvakanaka nekuda kwekuti vanhu vanga vabuda vakawanda vamwe nekuda kuti vanga vashayika vamwe vacho nekuda kwekuti vanga vabuda vachinotangawo zvavo saka zvakabva zvarerutsa bhendi ranyatsokuita kuti apa pasina kana kufamba zvakanaka so right regai panapa timbonzwa ndakaita kuro zvakaita naadzimai vacho handitika mai Chitikano regai tivanzwika vachipinda mudariro vachitipawo zvakareka nhoroondo yaiyeka Stobart Chitikano. Inini ndinoitwa Shamiso Jose Chidikano, ndiri mukadzi waStobart Chidikano. Shamiso Jose Chidikano, makabarirwa kupimi? Ndakazvarirwa muHarare kuGlenora. Aiwa, zvinofadza chose. Right, iko zvino nhasi muchiri Glenora? Chokwadi, ndokwandiri kugara. Aiwa, pari nani apo. Right, mai Chidikano, imimi mungatiudze kuti makasangana gore ripi naStobart kupi? Takasangana 1997 muna April. Takasangana mutown. Ndaingomuziya from kwaMutare. Inini maparents angu baba wangu vakazvarwa Malawi. From Malawi vakayazogara maMutare muSakubva. Saka ndokwaigara wanaStobart nguva iyoyo kuma early 80s. Saka ndaingomuziya kuti taigara musame line. But nandiri mwana mudiki zvazviri zvohwana udiki. Then ndazokurawo ndakazongodhumana mutown ndobva angondifananidza. Then mfata tanga edu kutaura takutanga kucommunicate. Akatanga kuona umwe ndiyana? Ndiye akandiona. Mukabva mamuziya? Inini papa ndina kumuziya, but kuti paakazozviintroduce ndopandakazomuziya. Saka aitamba nehanzvadzi yangu. Saka ingeri hanzvadzi yenyu? Makabva mangomufarirawo? Takabva taingofarirana hedu. Pamakazoronga zvekuda kuwanana naStobart, vabereki venyu pavakaziva kuti ndo yaapo, vakazvitambira sei? Vakambodawo kuti semunhu wemuimbi vakamboda kuti hazvizonetse here, but susu tanga tawirirana. Saka ndakabva ndanomuintroducewo kumba kwedu kuti ndo
munhu wandiri kuwirirana nayo. Hainyanya kuomba musoro apa ndiani, amai here kana kuti baba? Baba havana kumbobatikana nazvo, akati munhu zvaanoda ndozvaanofanira kuita. Amai ndo vakamboreisawo maquestions akati muri kureva kuti pamakasangana naye anga atopinda mumagitari? Anga atorimo kudhara. Asi ndima maibhoi mairehwe here? Ndakazoita ndini maibhoi vacho. Aiwa, zvinofadza chose. Saka imimi pamakazoziziva kuti uyu munhu ari kuita zvinhu zvemagitari masangana ipapo, imimi zvakakutorai sei? Hamuna kugadzika zvazvo? Handina, but ndakada kunzwisisa kuti zvinofamba sei. Saka from ipapo akabva azotaurawo nemaparents angu kuti ndiri kupota ndichimbokumbirawo mwana wenyu kuti ndipote ndichienda naye kumashows amboona zvinenge zvichiitika. Saka takufamba tese hedu from patakatanga kuzivana ipapo ndichatendawo mashows aveyayo. Zvii zvimwe zvaiitika zvamaiona ikoko? Zvakawanda zvinoitika. Zvei? Kune vanhu vese unovawana ikoko, varume, vakadzi vanenge vakadhakwa, vanoita zvese zvese. Saka ndo zvimwe zvinhu zvaiti doti uzvionere, asi uchiziva kuti vanhu vese havana kufanana. Vamwe vanoita zvavanenge vafambira izvozvo, isu tinenge tiri pabasa kuti tifadze vanhu vese vakasangana ivavo. Imimi zvamaienda ikoko, muchinopinda ikoko, kune varume zvakare ikoko, hamunawana here dambudziko rekuti vamweni vachida kuzembera kwamuri? Handina kusangana nazvo because ndaipiwa VIP seat yekuti ndaiexcortwa, saka handina kusangana nazvo, vanhu vaitondirespect. Aigonoti kana achingofamba akaona kana zvangoitika kana chii, aingoti ndoda kutokomboza a song out of zvandaonapo. Pamwe kana nyaya chaidzo akanzwa vanhu vachitaura, aigona kutoti zvona apa pane nyaya inokwanisa kutofadza vana apa. Tingati here siso pana paakakomboza amai boy, pane zvaangaona? Apa aingotaura kuti zvimwe zvinoitwa nevakadzi, saka aida kuburitsa zvimwe zvinhu zvakadaro zvavanoita vakadzi, zvatinoita. Saka ivo vaiti kana zvezve vakabuda vakatenderera, toziva kuti kumagitari vanogona kuenda woita kana mazuva akati vari ikoko, imi zvasingakubatei moyo? Ndanda kuzvinzwisisa, saka zvasingandibati. Dzimwe nguva taitongoenda tese, saka ndatozvijaira. Naingoziva kuti baba wari kubasa. Right. Chekudya chainyanya kufarira, aifarira kudya kwakaita sei? Nyama aiida. Aida chero ukabika chii, anozongoda nekanyama pasaidi. Pane zvimwe zvamungati mimi pakugara kuti izvi aivengana nazvo izvi ndezvipi? Pane zvekudya derera anga asingadi. Ko pamagariro zvamungati mimi izvi ndo zvaikwanisa kumutsamwisa izvi ndezvipi? Anga asingadi zvekupinda muvanhu, kunyanya inini mukadzi wake anga asingadi. Aida kuti nguva zhinji tinge tiri tese. Sei aidaro? Ndiziye pamwe kuchengera ake. Mune here zvimwe zvamuchiri kutondera kuti ini ndikarangarira zvakati zvifani zvaakamboita zvinondibaya moyo kuti ndinobva ndangonzwa kumufunga? Pane mumwe musi tiri paGeorge Hotel, ndakabuda ndichienda kuladies, saka ndakaperekedzwa ndobva ndasvikopinda muladies. Ndiri muladies imomo ndakateerwa nevamwe nedzimwe ladies vakati izvoni muri kudei kuno, vakandiunganira. Saka izvozvo zvine zvazvakangondiita. Then iye akadzika pastage achibva auya ndobva asvikonditora ndidzosera kusiti. Saka madzimai avangava kuti muri kudei maisafanirwa kuuya kupendi? Ndo zvandakaona kuti ndo zvavanga vachitraya kutaura kuti muri kuteererei. Kureva kuti dzimwe dzenguva imi maivatadzisa kufara? Ipapa ndinonyatsozvinzwisisa, ndakasheya kuti zviri kurevei zvafamba sei, but vakazopedzisira ndo vanga
ana tete vepadhuze chaivo akutoti muroora kana chiro kwanga akuzoenda ndisipo waitonzwa chinzi ko muroora ari kupi mamba ingonaka pana wamai. Aiwa pari kunzisa saka imimi pakaitika incident iyoyo makumba makazombotaura nezvazvo. Ndakamboti aine handichada kuenda nekuti pamwe ndiri kukutadzisai kuita zvimwe zvinhu zvenyu ikoko, saka ndakamboda kuramba kuenda, but ndopaakabva atoti from today hauchatosare zvachose. Yakabva yatoita tek ya right. Tingati sisu matamba refu akaita kufunga kwenyu mimi mangani? Akaburisa 3 zvese mari ndo first album 97, then Nyarara 98, then pane solo album rakaita ega it's 2000 rainzi Samanyika paHarare. Right. Panziyo dzake dzese idzi ndoziziva ndimi maigara naye kambo kamaiti imimi aka ndo kaaifarira iye pachake ndekapi? Dzakati one day ndipe kamwe kacho kamwe chete padzakawanda idzo kana dziri 15 toda kamwe chete kamunoti akaka mapoto. Makamboedzera kumbokurukura nezvazvo kuti sei uchinyanya kufarira kambo ikaka? aiti nekuchitwa kwevamwe vanhu vaaiona ndokwakaita kuti anyore kambo ikako. Pane vamwe vanhu vaaiona vaichitwa nevavaigara navo. Ari madzimai ekandaura nababa? Madzimai. Azvineyonawo sara iwe wandiramba Mwari ngaawe newe pane zvese iwe zvaucharonga wakandipedzera nguva yangu sitaironga zvemahungwe tarisa ndasara ndega ndava pamene sechikwepa azvineyonawo sara iwe wandiramba Mwari ngaawe newe pane zvese iwe zvaucharonga wakandipedzera nguva yangu sitaironga zvemahungwe tarisa ndasara ndega ndava pamene sechikwepa ndomuwana kupiko mumwe kuti ndifare ndozviita seiko iwe kuti ndikanganwe kupara kwechimwe chikomba kana kusuwa kwechimwe. ndokanzika mbo kaifarirwa zvikuru kana iye kastopati chindikano sekutaura kwaita kana amai chindikano right. Koi ivo madam kaifarira Rerudoyi second album pana Nyarara akaimbira imimi ndo zvaakataura ipapo. iye akaimbira imimi kananzi Rerudoyi. Ko imimi kenyu kamaita aka ndo kanondibata ndikapi? ai ndaifarira dzakati mapoto iyoyo ndandakuifarira nekuifarira kwaiita iyi naJeni naNyarara yacho ndaiidangu. Aita akaenda kana pashow zvezve kambuka muona kuti aka paanongotanga kukwapaidza aka chaunga chese chaibva chaita zhowe ndikapi? My Boy namapoto. Akaisimudza vanhu.
sechikwata chakatangira kwaMutare, ndekupi kwatingati sisi ainyanya kutambirwa zvakanaka akauya akaridza kuno kuHarare kana kuridza kwaMutare, kwamaiona imimi kuti uku kunenge kune crowd yakawanda, ndekupi? kwaMutare kaiti kana adzokera vanhu vaisimuka sekuti munhu ambouya kumba, but kuHarare kwachona kwanga kuri pamberi 40. Ndinozviziva maichidikano kutizvo kazhinji kacho kana uri mudzimai wemutungamiriri wechikwata chebhendi, matambudziko mazhinji anenge achibva kuvakomana anosvikira kwamuri imimi, because imimi ndii munokwanisa kukwidza kumusoro uko. Tingati here pane mamwe matambudziko aisanganikwa nevakomana vebhendi aiti akasvikira kwamuri mimi moedza kumbogara pasi nababa muchigadzirisa? Amwe achona ndaizongopirwawo kuti tiri kupesana pekuti, but nguva iyoyo havaisova vega zvavo. Vainyanya kupesana panyaya dzipi apa? Padiscipline apa ndopainyanyonetsana nevakomana. Vaita sei? Vaiti vakaita zvaasiri kuda panguva yebasa. Zvakafanana neyamachidikano? Kana kuti zvonopinda muvanhu iyo iri nguva yebasa vanga asingazvifariri. Aiti nguva yebasa ngaive nguva yebasa. Kana pakuzoda kuita kune vane mhuri dzavo zvekuita zvevakadzi anga asingazvidi. Vaitsuurana. Stobart ainodoro here? Aimbonwa asanga asisanwe zvake. Kokusuta? Zvese anga asisade kuzviita. Asi panguva yamakasangana naye imimi aizviita? Aitanga achibirira, but pakuzogarisana ndakazoona kuti anoita izvozvo. Makamuita sei mwana wevanhu kuti azviziye? Hapana, ndaingoti zvonina handizvifariri. Kunyanya fodya ndaingoti handiifariri. Saka akabva angotenda? Akatanga achibuda achinoputira panze, kupedzisira akazongoti bwega ndingozvi. Ndoka amai chidikano wamuri kunzwa vari kunotaura vachiti pakanhoroondo yavo mararamiro nemagariro avaita naivo kamuchakabvu mukoma chidikano. Right, mazuva ekupedzisira zvii zvaka zvakuitika apa? Regai tinzwe kubva kuna the former manager mukoma Kabwato Rex. Saka Stobart akabva ati no wakomana, ngatishandei rimwe album rechi3 seAsegai. But ipapa ndo panga kunga chimborwara, but ane masongs anga atorekoda vachiriyesa. Akatosara akatorekodwa atori pamafile tapes. But anga sinonge azongoperawo zvazvo. There were about 3 songs dzakasiya Stobart. Saka muna 2000 utano hwake Stobart wangu sinonyanya kumira musha. Zvekuti kuenda pastage zvanga zvakupota zvimbomunetsa zvimbodi kusvika zvazomukurira ma2001 ndopakabva ashaya pasina imwe album ranga rabuda. Zvinorwadza chose nekurasikirwako. Right, rigatidzwe kubva kuna mukoma Jonathan Chindikano, mugwano wa mukoma mukuru kuna Stobi. Stobart arwara munhu akabskona TB. Saka akamboonwa matablets aya anwa ndinoona akabva arikira asati apedza kosi yacho. Ndinoona ndipo pakakanganisa, kuti kana wataurirwa nana chiremba kuti unofanira kuti upedze kosi ndokuti uite zvakanaka, ngaipere kosi. Saka iye akasiyira munzira ndokuzotangazve kunwa ma-TB tablets aya. Ndinoona ndo zvakakonzera kuti anyanye kurwadzirwa nyama yake akazosvika pakutisiya. Paakapuwa nana chiremba mapirisi ake ipapo, imimi vemhuri pane here zvamakamboita kuti munyatsokuongorora kuti munhu uyu ari kutora mushonga wake nenguva iripo zvakafanira kusvikira apedza, yatinoti kuita kumonita kosi yake kuti aipedza? Stobart apa akanga
aine mukadzi wake ane mhuri yake saka uyezve akanga achigara muHarare muno kuti tizowani nguva yekumonita kuti anwa here tachingodara kuti munhu ane mudzimai wake and zvinhu zvese zviri kungofamba zvakanaka. Saka akashakira kuno kuHarare here kuti akazouya sei kwaMutare? Arwara Stobart ndakazosvika pakutaurwa kuti munin'ina wako arwarisa. Saka akatofona ndi mukadzi wacho achitudza tiri kwaMutare kuti Stobart arwarisa. Saka ndakatumira tete hanzvadzi yake Florence kuti auye anyatsoona kuti zvakamira sei. Kana aona kuti urwere hwanyanyisa omutora nemudzimai wacho ozouya kumba kwaMutare. Saka akaita saizvozvo ndokuya kuno kuHarare ndokubva atifonera kuti urwere uri kuno kuhwakura. Saka ndakamuti kana waona kuti zvakakodzera chiuya naye kuno kwaMutare. Saka akaita saizvozvo takanga tamupa mari kuti afambise vese. Akauya naye Stobart kuno akangopedza ndofunga 2 weeks ndokubva ashayika ari kwaMutare. Akashayikira kupi? kwaMutare paGeneral Hospital. Makazonomuradzika kupi? Akaradzikwa kuSt Joseph Cemetery. Ndiwo kamukomawo Jonathan, regai tinzwe kubva kuna maikuru Chindikano kuti zvakafamba sei mazuva ekupedzisira. Pekutanga akastroke, akaita stroke. Ndofa azomborikavha ke pastroke iyoyo. Ranga riri gore ripi? 2001 kunana March April 2001 ndopaka stroke ndofa azomboti recovery then vayazodzoka futi muna June. From ipapo haana kuzonyatso recover. Apa mamushingogara naye muno muHarare? Taigara tese. Kupi? Taigara kuSunningdale. Sunningdale yanga iri imba yenyu here kana kuti mairenta? Tairenta cottage. Zvikazoita sei? Pandakazoona kuti zvoni zvinenge zvanyanya patikazosimuka tichienda kwaMutare kumba kwabamukuru kwaChidikano. Ndokwatakaenda ndofa tazoita zvese zvanga zvidiwa kuhospital kusvika munhu azoshaya hake. Akashayikira kumba here kana kuti kuchipatara? Akashayikira kuhospital Mutare General. Ungori musi upo? Musi wa27 September 2001 iyoyo. Mukazowachengeta kupi? Takawachengeta kuSt Joseph kusakubva. Akasiwa aine 3 years. Right, asiwa aine 3 years ipapo nhasi uno ane makore mangani? Zvino ari kutena 17 this year. Tinozviziva kuti panoshayika murume vazhinji vacho vamwe kunyanya kuvaimbi ikoko ndinoziva vanhu vari kuchema chemota hama dzake dzinozoya dzoshungurudza. Hamuna kusangana nematambudziko emhuri yakwaChidikano? Inini handina kusangana nematambudziko iwayo, but kuti vaitosympathizawo neni pane zvese kana ndikapa zvichemo kana zvichibatsirikawo vaikwanisa kutondibatsirawo. Hapana here akada kugara naka? Hapana. Aiwa, pari kunzwisisika apa. Saka mukomana kubva ipa pane makore 3 imimi mune here zvamaita ipapo kuti mukwanise kuwana rubatsiro rokuzviraramisa? Inini ndaita zvekusona. Asi pakanditora zvese izvo zvakabva ati zvisiye ndokuchengeta nezvangu. Saka pesa pana ndakagara. Then paakazoshaya ndopandakadzokera hangu mufield yangu yokusona. Mama akadzidzira kupi maChidikano?
ndakaitira ndakaenda kuchikoro chacho. Musati makugara mese kandi mama kutogara mese? Ndisati ndakugara naye. Aiwa, idzidziso yakanaka chose kune madzimai variko pazuva ranhasi. Onai mai chidikano munhu achingoti achibva kuchikoro achipfuurira mberi nekutsvaga mabasa emaoko. Onai havana kuziva ivo kuti ramangwana zvichazenge zvakamira semamiro zvakaita, asi vakakwanisa kurarama zvichivabatsira vachipfuurira mberi kozvinezvi munhu ari kupfuurira mberi neupenyu hwake. Kana tichifananidza nevamwe vanenge vachingochema chema kuti zviri kunetsa zvinhu hazvisi kuringana hazvo, asi at least kana une paunenge uchitangira semunhu wechidzimai zvinokwanisa kuita nyore. Ndeapi matambudziko mamwe amungati mimi apa ndiri kusanganika nawo mukurarama kwangu mai chidikano? Ndakasangana nezvakawanda, but ndakangozoti ndo upenyu hwacho hutoripo. Chinangwa chanchiri chekuti ndikwanise inini kurarama zvese nemwana wangu, achiraramawo kurarama sevamwe vana vese vane maperenzi avo akakwana. Saka kubva pakaenda mukoma chidikano ipapo makawanikwa here? Handisati mbochengeta mwana wangu. Muda kuchengeta mwana akura akuita form 4? Ya, kana anyatsoipedza akuzvimiririra, kana zvichibvira ndozoona zvekuita, but handisati. Nguva kainenge ichifamba? Zvina mhosva, asi mwana akura, ari kukura. Tereka ndo kambo kanonziko ndiyamure kubva pana damba rakanziro mabororo disaster asi guy crew. Aiwa tatandara kainge ringo yakanaka njofisa muri mumaoko amukoma Edmund Mpengezi ndo muchatandara nawo kunobata ka 3 o'clock. Ini nangu ndinotungira musoro wangu sina nyanga pasi ndiganitore mukoma unotenda kamukoma Jonathan Chindikano vantibatsira tozina tokareka mukoma ka James Maritati nenhoroondo yawakaita kana mukoma Chindikano kamugore 1999 ndozina tokareka mukoma Rex Kabwato ndodai waka muri simbi home sando dzenyu kuti rikiti bvundo zoteta zvakareka mai guru wangu ka mai Chindikano aiwaka aipa kutinda zvikuru aiwa mwari akuita zvakanaka chimbo changu dai waka matapirirwa ndicho ka nhoroondo yamukoma wakatisiya kamusi wa 27 September anditi ka ndatenda hangu 2007 pa National FM ndiri Absolute the National Driver atata.